inini ndogara nchiuya nenyaya dzakadai so idzi. Vanhu vanoti but iwe unenge unotaurisa chinchi. Alright, ngatimboti inini handitaurisi. But amana kutaura chokwadi, this is unacceptable. Izvi hazvigamuchirike. Munhu wokubudikira achirova marikozi achiita zvese zvaitika zvese. Ozongobuda ari kunzi atoita handshaking napresident Emerson Mnangagwa. Zvinhu zvakadai so zvinoitirwa kuti vanenge vachiziva kuti imimi maZimbabweans muri magwara. Manangana zvamunondiita. Ndozvanenge achiziva. Uchitomona mangwana akutori adressa panenge achinhingirikana. Akutorarama kalife kake achinhingirikana. Akabata katsvimbo kesaini kuti anenge achinhingirikana achirepresenta the late Joshua Ngomo. It's disrespect, man. It's disrespect. Tofana kurespecta Joshua Ngomo the late. Tofana kutova respecta madhala edu we. Bozi unoona kwete kuti bozi vanga singaite zvinhu zvakaita sezizvi zvokuti munhu anofamba achinhingirikana osvika odestroy opposition opedza obudikira akunhingirikana other side racho. Because api zvinongoratidza kuti vanenge vachingodya vese. Kutaura chokwadi chacho handshake napresident is something chekuti achiitwa zvokumhanya. Hakuna munhu anombonosheka nahendi nevarume vave zvokumhanya. Kutaura chokwadi chacho chisingaputsi ukama. Hakuna munhu anobudikira achinorova achinopana handshake nana president Emerson Mnangagwa. Iwo chimanya so makana chazvo muri kunyadzata zvekuopozana chazvo unonyepa. Tarisa kana timu rai anabiti vave madhezi avainyatsobudikira vachiita zvinhu zvavo vachiri kufambidzana nachamisa chazvo. Hauna kana foto kuti unovaona vari vese vanhu ivavo. But ndizvonzo munhu ongobuda chiti ndiri kutogadzisa zvinhu, relax, ndini ndinosunungura Zimbabwe, Zimbabwe anoisunungura nechi. Ndokudhererana. This is unacceptable. Handshaking napresident iwewe kuti waita sei? Unozati vanhu vakungoona kuti maZimbabwe vanhu vakangoziva kuti haunyatsorooya so haugoneka kuroya vaneka kudherera. Ndo situation yekuti paZimbabwe. Because maZimbabwe zidai vane zvavanoita chazvo zvinhu zvakaita sezvizvi zvazviitike even une dzimwe nyika iwe zvakadai so izvi ndo zvinhu zvisingaitika. Ameno pamwe nyaya yekuti kuti isusu maZimbabweans tine politics dzekupinda nemwoyo chaizvo. Because chototi vanhu tipinde politics nemwoyo manje tiri kunyatsoziva kuti so vanhu vapa nedambudziko rakadai so iri nekuda kwechikonzero chakadai nekuti uyu munhu ndiye akakonzeresa izvo. So makabvunza kuti saka zvinhu zvakakonzereswa naShabangu chacho ndezvipi? Ndezvekuti muZimbabwe isu hakusina strong opposition at the moment. Hakuna parliament makungoitwa zvese chavangotaurirana ikoko zvinongopasiswa zvichingoenda. So chona kuchatouya zvimutemo zvine zvakaoma because hapasisina kana anoposa anotaura kuti izvi zvanyanya zviitire kuvanhu. Tarisa kana budget rakagadzikwa rere izvo. So vanhu vari kuita sei? Budget rakauya hakuna ka strong opposition inokwanisa kunyatsomira chinyatsoti kuita sei kwacho budget renyu iroro harisi kuizwa hapasisina. Koza vakangonhingina vakangoenda.